na baba tochibasa kuna maoko na mai sampuru ande pamwe chete pamdzeni alright chora something says right swati ndaga baba akalisha kwa unzi kuma hizo ndawo nutsuka apo baba ngona asi baida direction yuku demo bachishauta bachitani tongwe ni mwana mdiki nini kumira form 3 apana vantu motika musatanyuko wake chane wache sikaenda mzee chane wache ndi uyu mamsina mzee ndisire muzivawo sikaenda pakazo bokwera kwe ndo patika zokuzwa vangu ndikati izkwenda hakuna zvakadai zvokuti munhu anofamba achishauta sample mumusha kwenye hakuna kwenda hakuna zvakanaka kwenda hakuna zvakadaro hakuna tanga kuzidziwo kuno alright zikati ndechane wache ndiye sample ndoa sample mazhozi Yaro kuri kwenini kwanasa atabwa akafamba chiba Sabhuku. Sasa siya zvatukisa ndabata ndatowa muni. Kuno kwatiroye. Akuno kwamuno ejotoni. Baba kwamu kwadzete. Kwatwaka. No difference here. Amai makanzwa kuti mamuna ave mamu. Hai. Na enda unotsvaga umambi. Zvinoti ndikumbire ndichekese mara ino. Ndopaka ya baba. Ndikafika mushoti. Vachitukana pasina kupfeka musoro pasina kupfeka musoro unoshotera vachitukana satanyoko anditokwenda chanaiwo mwana mudikistereki vachikanda kuswa vanotochi pamhanza unogara kupi ndogara mvirechi munoaziya mogara misi vanogara kupa next pamberi chikakupe kuti mimwe zvikara zvakaipa musoro murumo akambokutyira mumba ana pane zvakambokuitira zvakaipa kasi mavenge chiuno wake usina kutuka akati munovhireji hakuna mukadzi akadarika mukadzi wangu mukadzi akasvika munovhireji hamuna ndozvakandibata zvokuti vationa sei kuti mafukira amu last week nekumaujati amambo kwangutumwa ini muhonge ini kandamwa ini dzinodambuka zvokumbira uregerero sevanhu osamamba anogara nevanhu avanati ndaa kumbira uregerero zvino wakapika ukati ndikati ndara zvinhu izvi zvichakupostira ukati kana manga zvino ini ndoteka witness une yakowe witness yakowe nini consolation man witness yangu wakati asi ndichinyasa kutaura chokwadi munoziya ndisati ndawaona munoziya ndinoziva vangavazoita chapupu handichazivo amuzive unhu hwakaipa nokuti zvasumudza munhu anzi kweda hakuna pazvete kwavanogara uko kwanane mapira uko ndokwava pachikwaka chamamirerega nditaurewo zvamuchiti mukuona mai avo witness zvakuno kuna Sabhuku asi nyaya iri kuna mai ava nyaya yekuti tikatomaka nafungo nenyaya yekuti tikatongoenda samapurisa vakatonimaka zveshokaombe dzaSabhuku kushayiwa kuti iwo
pakana pawakandona chitukana chienda kutemwa inini ndikanzwa panapa ndikatuka ndikamira pakati pomushandi waienda kumuteko inini nomusha wasabhuku wakakanona kuti inipamba panga pasabhukamira musha wamai awa watinotoucha pamusha wachani toenda musha uri pazasi saka kana uri kuzasi hauoni wakasangana munhu aita zvakaipa uzvione kuti musha uri kuzasi toda munhu anokumiza kutaura chokwadi kana apo watotaura ndikaenda kuti muchituka awa watotaura handina zvatotseratidza muno mudare mutuka watuka takagara ipano patinogona kutuka ata kumakana fongo watotuka rega muromo wako wakatokana kuti mushaka ndofunga unoita zvinopera iwe ungashame muromo mune vanhu vakadai vesara kuti fongo ichitaura maya nauti mushando unoita zvinopera aiwa taure tese kana naye apo taure chini ndingangoti ipapo chete pamudhwanwa pakwangwa ndipo pasimudza kuivo vasingazivo kuti azviyawo tsigira kuti uchakukuraona kumira mumusha apo patukwa roba kurefukaraina Wachakuti mambo vasipo achitaura hatimushowani inini handikuzivi ndatanga kukuona inhasi handizivi hisitiri yenyu unotoenda mutu kasi kana mangu izwi ramabudisa refungwa harina kureruka tototaura kubhoreka tiri vakomana voga kana vechimadzimai murimega ndizvo inenge amatotitaura siunotoonoti apa kutaura gime isingamakanike navanhu makani kurowa zvokufa saka imini handisida kutangoti inini kuti mune mhosva kuti mazuva amasarudza kushandisa mudare musiri pakutuka musina kudhakwa akaipa kongo inini makumbiro angu amuita ndekuti onai murume wemwana mudikasi kuti anokutungamirira dzimwe dzenguva utungamirwe nemunhu waunoda akanyangara munhu kutungamirira kuti handina munhu akanyangara ndonhasiwe mudiki ndakutungamirira ndesabuku saka ndanokutungamirira sabuku wako chii ene mukumbira mawitness ukai aita basa kumbira regero ngrongo ora jina mosaina hii marama jina mosaina ugai baba mkuru vanhu vesai pana kwakuna kwako makore ndi kwavo anditi mwana wangu akinditonga wako ndivakushimanyikera kana ndiri baba wake akabereka mwana ndii but apa manje akanditombera kuti hambe pasi ione kuti handitongwe nesabhuku ndakakomplete usadaro ndandikukumbira kutoenda kugara zvakanaka nemunhu amai vataura pa vaumbeei ikona kudaro muromo wako unozoitiri manje izvakuitisea but one nokukosoresa pamusoro changamiri isu semasabhuku atikamira vamwe taipi dzemurumo dzakawanda netitokumbira kana pari matare anenge vanhu vatonge varatidze vanhu musha kuti
taipidze hadzina rwemukunu kana kuti hadzina chadzinofanira kutonga pamusoro pemutongo hadzina dzichitungamirira. Varipo vakawandisa taipi yapambamo. Nandowaziva zvangu bati vatoratidza vega kuti havatotongera ende kumusha uko vanenge vachitorawo nyimbe dzacho. Sabhuku mude chii? Mari? Iyo chamari inokumberekera baba. Iyo. Manzi wale baba. Atikumbira Manzi. Ulikuwa alikaza ujumbe Nimeba benchi baba. Karepasa. Sabhuku mkuru kwa mwili. Karepasa. Village kwenu kumbere. Kuzirwa. Kumberekera baba. Ani? Munza mtupo wapi? Ndauda kudzidzisa imani. Anonzani? Mtupo wapi? Ichaizvo. Taudisa jamu? Iyo. Nokuita sei? Utukai. Matingu. Auze. Vaise mbuzi dzavo ina. Zoda muna ndisi. Waya nani? Hadzimai vari. Ngawe ku. Name. Cuma karena mereka nampak bawa itu sungguh murah. Ayo so anda suku tunggai dan tu makan ramai jadi mui. Mana tu komedi kah? Sama gara tu. Amsi kumbera doshi jago. Cina kuwa majangani. Ini amsa mambo sekirra muno mukawenge. Muno sekirra ni kan bisa kumbera gitu. Isabu kwa mbali. Kuma ko kumbera gitu zumuo menyo zizele. Mombe mbuzi fo. Zinoba ndo mangwana. Endamu kana murere murwairi taurana mdzezi nemusoro. Nokuti makataurana izvo mucharuza chiti zvinoshandwa izvo ndozvatinonga chitora chetu kusama nehunhu makawanda zvikuita vanhu vauyi makawanda village meeting munhu anozvitaura kuti atitongwe newe kugara pasiwe iwo unoita vakuru havaita vatatu unoita mubodzi ene mbodzi iyi ndianenge ane simba rokutonga nguva iyo mutomuteerera itongonamatira mazuva ake kutorwa namwari akurumidze kuenda muise wenyu wamunoda kana musina kuita izvo zvamhenozo ndonge minamatonyu namwari asiwo unoenda kuna satani nokuti mwari haatore kana nguva yake sati yakwana saka izvozvo ndezvekumba kwenyu handisoti kutaure murume amiseifa izvo haana unhu hwakanaka murume kumbira vegere ndikumukumbira inini ndikudze mhuka inozosatanyuka yamirasa aina ndizive ndikamira sei nemudhara iyo mudhara pane zvataurwa pamusoro pomurume wenyu ari kupomerwa Aiwa mira nditaura musandishore wangu aiwa nditaurawo mazvinji nawe ikaitika zvishwa hai mama yachibva mamiri mashoko ataurwa kunzi muri mukadzi anodarika vamwe vakadzi kunyepa here oraita mai zvataurwa imi mamwe mapuwa mukana mamusi munyaya asina kumbira murume wenyu sumuka unokumbira regere nokuti masabhuku inini ndinotukwa everyday ndinotukwa nevanhu everyday nekuti mutungamiriri handigone kunakisa zvinhu zvacho kwamuri zvese inomuba utondituka nekuti zvakanakira mimi chireka makatondidambese imi handichatonga nyika inei saka kumbira it was very easy kukumbira regero kana kuti kutori nemhuka dzavo ndo zvakapava mozvinotaura kuti akasipaita tanyepirwa mowo yakakudarira mambo kasi mambo uyo akanyepirwa asi zvazvakapava ando zvaaite murume handisi kukutongesa pakutadza kwemurume wenyu kungoto ndiudziwo chakanaka chii kumbira regero sungai nyama sungai unadzo here mbudzi pai hauna ndakuti kumbira regero nomoyo wese
Andauda. Unogona mbudzi ngani? Unogona ngani kubhadhara? 5,000. Sizondarewa isefree. Sumo. Tinda kuno. Anopa kubhadhara by 18. 18.